Hama dzangu, makambonzwa zvichinzi ida Mwari wako nesimba rako rose, nomwoyo wako wose, nemweya wako wose, nepfungwa dzako dzose. Pasvondo rino ratiri retatu ratakapinda, uyezve nezuva rino regumi nepfumbamwe rokuverengwa kweOma, tinenge tichipupura pamusoro pemurau iwowo. Ndiwo wakabata svondo retatu, svondo resimba, asi tichiziva miganhu yesimba redu ratinaro kubva kuna Mwari. Pane zvinhu zvose takapuhwa tose huapostora, hwandinowanzoti huprista. Takapuhwa huapostora naIshe wedu Jesu Kristu kuti timushumire, tiite zvinhu zvinoendeka, kuti umambo hukure uyezve kuparadzirwa kwezita raIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo hazvingoitwa, panoda kuti tinge tichitoshandisawo pfungwa dzedu dzose, tichikumbira Mweya Mutsvene kuti atitungamirire, tichiita nemweya wedu wose, tichiita nesimba redu rose, tichiita nemwoyo wedu wose. Zvinhu izvozvo zvina zvakarebwa pamurau wokutanga, zvokuti mwoyo, simba, mweya nepfungwa zvakakosha pakuzvininipisa kwomukristu. Kana tichida kutodza Ishe wedu Jesu Kristu, kana tichizviti isu tiri vateveri vaIshe wedu Jesu Kristu, tinofanirwa kunge tichiita zvaaita. Naizvozvo tinosvika pazuva rino regumi nepfumbamwe tichitanga maropafadzo namaropafadzo, tichiti makaropafadzwa imi Mwari Baba, makasika zvinhu zvose, makagotipa mirayiro yenyu, iyo mitemo yenyu kuti ititsvenise, makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOma. Amen. Rino izuva regumi nepfumbamwe rokuverengwa kweOma, zvichireva vhiki 2 namazuva 5. Mwari ngaatiropafadze. Takapuhwa simba isu muna Ishe wedu Jesu Kristu, takaitwa vanakomana veumambo. Asi nyangwe Ishe wedu zvaakanga ari mambo, wakanga achizvidzora nokukurumidza, akanga achizvininipisa. Iye wakanga ane simba guru kupfuura zvinhu zvose zvapanyika, wakazviita chinhu chisina maturo. Asi pose paaifamba nepose paaibata, vanhu vakatarira vaiona simba. Asi simba iroro kana razouya kuti richishandiswa pazvinhu zvenyika, waizvininipisa, waizvidzora, waipinda mumakwati ake sehamba inodzora musoro wayo namakumbo ayo mumakwati ayo kana ichinge ichiona chakaipa chichiuya. Aidzokera kundovanda. Simba rakanga riripo. Makanzwa paya paakanga achiedzwa kuti akati, ndinokwanisa kudana marijeni 12 avarwi vababa vangu, akauya panapa chiripo ripotyo akandirwira hondo yangu. Asi ndinozvininipisa ndiri pasi peshoko raMwari kuti kuda kwaMwari kuitike, nokuti kuda kwaBaba ndiko kukuru. Isuwo pane nguva dzatinozvidzora, ngatirege kufarisisa zvatakawana simba muna Ishe wedu Jesu Kristu, nekuti dzimwe nguva tinombopinda nekudzirwa kana tichikudzwa. Tingakunzwe pamusoro pechino chataita, kana chocho chataita, kana kuti magariro edu mazuva ose tinenge tichiita mabasa okururama, kana kuti mabasa akanaka pamberi pavanhu atinokudzwa nawo. Nyange zvakadaro ngatizive kuti pane malimits, pane miganho.
Kana zvoendeswa kune zvenyika, tinofanirwa kuzvidzora. Asi ipapo pane mifananidzo miviri. Munoziva kuti Mwari anokwanisa kukudza munhu wakanga wagara achiita zvenyika. Munhu iyeye haana kuzvidzora kwakanyanya kwaanoita nekuti wakabva munyika. Zvikanzi anenge ane gumbo rake panyika nerimwe gumbo mugungwa. Munhu iyeye ane simba nechimwe chiremerera chinoita kuti akwanise kuita zvose izvi. Asi tose hatina kudaro. Dzimwe nguva tinokudzwa nekuda kwenhau dzekereke. Kana takudzwa nenhau dzekereke, taakufunga kuti taane masimba ekustradla tichifamba tichinopinda mune zvinhu zvenyika. Hama dzangu, ngatingwarirei tizvininipise pazvinhu zvakadaro izvo. Saishe wedu Jesu Kristu aizvininipisa. Akanga asingarakidze simba rake pamusoro pezvinhu zvenyika. Wairakidza simba rake muna Mwari, mune zvinhu zvaakanga atumirwa kuti azoita, nyangwe zvakanga nesimba rokuita zvose zvaaida pamusoro pezvinhu zvenyika. Wakaramba akabata yatinoti script, kana makamboita zvekuekta izvi. Wakaramba ari pascript yaakanga anyorerwa naBaba, akati usazotsaudzira kana kubva pascript. Ramba wakabatira ipapo. Akangotorawo chinzvimbo chake mukuekta kwake kwose kwaaifanirwa kuitwa pasi pano kusvikira aenda. Ndikampe mienzaniso. Tingatange nepapi? Zvichida pana Luka 4. Ndipo pakaedzwa simba rake rose naSatani. Akanzisandura mabwe aya aite zvingwa. Akatoona kuti Satani arikuda kuti afadze nyama yake. Iye haana kuuya kuzorakidza ukuru hwake pane zvinhu zvisina maturo. Haana kuuya kuzorakidza unyanzvi hwake hwakanga huzere maari kare. Hapana chaaifanirwa kuita kuti arakidze kuti ane simba, achingofadza Satani chete. Dzimwe nguva vanhu vatinofadza avava ndivo vanova zvimwari zvedu. Naizvozvo tinofanirwa kugara takangwarira, nekuti mukuedza kuvafadza ivo vatiti, aiwa, itai chakati, kuti tirakidze masimba edu muna Mwari, taakutonamata ivo sezvifananidzo. Taakutokudza ivo, vanhu vane madhimoni avo. Naizvozvo unofanirwa kuzvidzora wozviisa mumakwati ako, uchingwarira kuti ungaparadzwe nemhando. Jesu akarakidzwa nzvimbo dzose dzakanga dzakabudirira, akwidzwa pane chimwe chikomo. Zvikanzi zvose izvi ndinopa kwauri. Nyangwe aiziva zvake kuti Satani haana chinhu, nyangwe neupfumi hwaakachengetedza kumakungwa uku nedzimwe nzvimbo dzose hazvisi zvake. Naizvozvo akati, handikumbire chinhu kubva kwauri iwe, hapana chako, haungandinyengedze. Naizvozvo musanyengedzwa saizvozvo, nokuti nemiwo pakutenda kwenyu munganyengedzwe pamusoro pezvinhu zvenyika. Vanhu vanouya pamusoro, vaona kuti munobata basa resimba, basa raMwari, votanga kukuedzai nokuda kukupai zvinhu zvakasiyana-siyana zvenyika. Kana vasikana vanenge vaboka, musikana hauchatombokumbira kuti aiwa, ndinoda kurara newe. Iye anotongotanga kukuektera nokukupfavirira pamberi pako. Asi unofanirwa kuramba uri grounded, wakasimba, wakamira painzwi raMwari, uchiziva kuti ndinoitira Mwari, handiitire nyika. Zvenyika zvose miedzwe, haufanirwe kukundwa nazvo. Hazvina maturo, zvinokubvisa pana Mwari kuti wakaipa aone kuita zvaanoda newe. Wakaedzwa zvakare
zvikanzi zviwisire pasi, rakidza simba rako iwo. Panguva ino urashe upenyu hwako ugohutora zvakare. Zvikanzi nekuti ngirozi dzinokuponesa dzinogara dzakamirira kukuponesa, sezvinotaurwa pamapisarema 91. Akati kwete, handingainze baba vangu pasina, ndichimbovaedzereiko nezvinhu zvakadaro. Isu tinopindawo mukuedzwa, torasa kuzvininipisa kwedu, tokundwa nadhiabhori. Ngatirambe takazvininipisa, takazvingwarira, tichikurumidza tavandira muna Ishe wedu Jesu Kristu, sokuvandira kwaakaita iye muna Mwari panguva yokuedzwa nadhiabhori. Tichishandisawo pfungwa dzedu dzose, njere dzedu dzose. Njere dzenyu ngadzishaye. Mweya wenyu wose ngaude Mwari. Mwoyo wenyu ngauve wakarerekera kuna Mwari panguva dzose, kwete kuzvinhu zvenyika. Simba renyu ngaripedzerwe pane zvinhu zvaMwari, musade kuriedza pazvinhu zvenyika. Hama dzangu, tikadaro tinopindira mubvunzo kuti sei munhu anoda Mwari achinyanya kuedzwa. Amen. Usafunge kuti Satani anenge asikaziva kuti hauna simba. Anotoziva kuti une simba kakare. Anotoziva kuti uri nyanzvi, une simba raMwari mauri, nyange usingarirakidzi. Anotoziva kuti uri munhu waMwari. Asi vakadaro ndo vanoda kukanganisa panyika, kuti agorakidza kuna Mwari kuti tarirai munhu wenyu kuzvikudza kwaanozviita pamusoro pezvinhu zvamakamupa. Haasi kutevedzera mufananidzo waIshe wedu Jesu Kristu. Haasi kutevedzera mufananidzo waMwanakomana waMwari. Saka munhu wakadaro muno mudiko anozvikudza pamusoro pezvinhu zvaMwari nepamusoro pezvinhu zvenyika. Tiripo pakuedzwa nokuda kwesimba ratinaro. Makambozwa kunzi vanhu vazhinji vanoatakitawo panenge pane simba. Imi musapinde pakuedzwa kusina maturo. Kana uchida Mwari usazvikudze. Haikuona kufunga kuti unongokwanisa kuita zvose zvaunoda. Zvinhu zvose zvaunoita ngazvive zvine chekuita nekubatsira Mwari. Zvinofanirwa kunge zvichibhenefita Mwari. Zvinofanirwa kunge zvichikudza umambo hwokudenga. Zvinofanirwa kunge zvichiparadzira zita raIshe wedu Jesu Kristu, Mwanakomana waMwari, Yeshua Mesias. Zvikanzi iye achanzi Mwanakomana waMwari, Mwari anesu. Zvikanzi achanzi Emanuera, akanga atotaurwa pamusoro pake navaprofita nokumurawo kuna Moses, akaimbwa pamusoro pake nana Dhavhidhi nana Soromoni navana vaKora navaRevhi navaprista kumapisarema. Zvikanzi ndiye wakanga akazara mushoko rose raMwari, munhoroondo dzavaIsraeri, kubuda kwavo nokupinda kwavo. Zvikanzi asi paakazouya akaedzwa panyaya yemutero. Zvikanzi Ishe wenyu anobhadhara here mitero? Zvikanzi vaida kumuedza. Zvikanzi vakati ndipei dhinari. Zvikanzi munoriona dhinari iri here? Vanhu vakati hongu. Zvikanzi musoro uri apa ndewani? Zvikanzi ndewa Kesari. Zvikanzi naizvozvo ndinoti ipa kuna Kesari zvaKesari, kuna Mwari zvaMwari. Hama dzangu, ndati inini kana uchitangira kukereke zvininipise. Usazvikudza pamusoro pezvinhu zvenyika, nekuti kune vakasikwa naMwari vanobva kunyika vachiuya kukereke. Ndinokupai mufananidzo waPauro. Pauro waibva kunyika, waibva kutemberi. Temberi yakanga yave yenyika iri pasi pavaprista. Wakanga uri mumwe wavaFarisi. Ndiye mumwe aitambudza vaitevera Ishe wedu Jesu Kristu.
Zvikanzi waipinda mudzimba dzavo achinovakakata achivabudisa kunze achivarovesa, vamwe achikakatira kuisa mumatirongo, vamwe achiuraya. Wakanga une simba pamusoro pezvinhu zvenyika, asi Ishe wedu wakamudana, wakamupa simba pamusoro pezvinhu zvaIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo ndosaka maiona kutaura kwake achikakavadzana navaJudha. Akanga asingavatyi nokuti ndo kwaakabva, naivo vaimuzivawo kuti ndewe ikoko. Akanga asingavanyari, aitaura navo sekunge ari kutaura navana vake. Vakanga vasingamuvhundutsi, naiye akanga asingavavhunduki. Ivo ndo vakanga vasingatongoda chete kuti wasanduka waakuita zvaIshe wedu Jesu Kristu, achisiya zvetemberi, achisiya zvavaJudha. Makazotarisa kuna vamwe vadzidza, vaizviti ninipisei zvishoma kupfuura Pauro mukutaura nomukuita. Hazvireve kuti vakanga vasingade Mwari kupfuura Pauro, vaitomuda kupfuura Pauro, asi zvavaita zvakanga zvisine kuzvininipisa. Vakanga vasinganyanyotukana navaJudha, vakanga vasinganyanyobatana pahuro navaJudha. Vaiedza nguva dzose kunge vachinzvenga-nzvenga, vachitiza-tiza vaJudha. Pauro ainopinda mune nzvimbo dzese dzaitwa zvematongerwo enyika, dzaitwa zvechiJudha, dzaitwawo zvaIshe wedu Jesu Kristu. Isimba ratinenge takapuhwa rakasiyana. Pauro ari kubva kunyika, asi vamwe venyu ime makakorera mumakereke, muchenjere kuzoenda kunyika uku, nokuti kunyika kune miedzo yacho yamusina kujaira imi. Zvinotoda munhu wakakurira ikoko ndiye anokuziva. Kana atendeuka pachokwadi, anenge achiziva kuhendla miedzo iyoyo. Kana wakakurira mukereke ungori soft zvako so, usinganyatsoziva zvinhu zvenyika, zvingakuti netsei, nekuti vanokomidza vakubata, vakuisa mbambo, vakuisa ngetani usati waenda kure. Unenge wakuzongoti muchiri wekereke zvako, but vakakuhina kudhara. Ungati kuzovarwisana navo fair. Tataura pamusoro paRuka 4, tikataurawo pamusoro penyaya yemitero yokuzvininipisa kwaIshe wedu Jesu Kristu, yatinowana pana Mateo 17 verse 24 to 27. Zvikanzi Jesu akazvininipisa, haana kuti handibhadhare zvimitero zvenyu izvi, ini ndakabva kudenga, ini chitemberi ichi handina basa nacho ichi, handina basa kana naPirato kana nani naKesari. Haana kudaro. Haana kumboti kana muchida ndinokurovai mese imi, ndinopinda mutemberi imomo ndakakurovai mese, ndakakupai maglata, munhu mumwe chete nemunhu mumwe chete, kusvikira ndakupedzai mese. Haana kudaro. Wakazvininipisa. Wakatichiona iwewe Simon Peter, isu hatifanirwi kunge tichitobhadhara zvinhu izvi, asi ngatizvininipise. Chienda unoraura hove yaunobata yokutanga, uvhure muromo wayo, uchaona mune spetari. Ouya naro wondibhadharira mutero wangu newako. Tisanetswe navanhu ava. Pane zvatinofanirwa kunge tichinetserwa. Izvi zvemitero izvi handizvo zvatinofanirwa kunge tichinetserana navo. Mumwe mufananidzo tingauone kupi? Kuna Ruka 12 verse 18 to 21. Yatingoverenga iyoyo Ruka 12 iyoyo. Zvitandoro zvogara shoko ratingabuditse kubva muBhaibheri raMwari. Zvikanzi mumwe pakati pavazhinji akati kwaari, mudzidzisi, udzai mukoma wangu kuti agovane nhaka neni. Jesu akapindura akati, iwe murume, ndiani kwakandigadza kuti ndive mutongi kana mugoveri pakati penyu? Ipapo akati kwavari, chenjerai, muchenjere marudzi ose okuchiva. Upenyu hwomunhu hauzi pazvizhinji zvaanazvo. Amen. Hama dzangu, ndinoti chenjerai kuchiva.
ndiko kazhinji kunotibvisa pane zvinhu zvaMwari kuchitiisa muzvinhu zvenyika. Kuda kwedu pfuma yenyika. Pfuma haizi mari chete. Pane zvizhinji zvinonzi pfuma yenyika. Ndo zvinotibvisa pana Mwari. Tobata madhakanana. Tofunga kuti Mwari haaoni. Verse 16. Uye akavaudza mufananidzo uyu akati, ivhu romumwe mupfumi rakabereka zvibereko zvakanaka. Akafunga mumwoyo make akati, ndichaita seiko? Handina nzvimbo yekuchengetera zviyo zvangu. Amen. Kanzi akafunga mumwoyo make. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi wakanga une munda une ivhu rakanaka. Zvichireva kuti munhu uyu was a nobleman. Pazvinhu zvaMwari. Muri kuzvinzwa? Wakanga uri mukuru pazvinhu zvaMwari. Zvino zvinhu zvazvawandisa izvo. Vanhu zvida vakanga vakubhadhara chegumi hatichibvumidzi zvacho. Vanhu zvida vakanga vakungopawo pavanapo vachiunza kukereke. Iye akanga akavaka kereke yakakurisa. Kereke yakanga yofashukira. Mari haichazivana. Akatanga kuzvibatanidza nezvinhu zvenyika. Muri kuzvinzwa? Wava muzvinhu zvenyika akunetsana nevenyika. Asi zvibereko zvose izvi zvepfuma yaawana izvi zvabva mukereke. Nokuti mwoyo wake hausina kumira pana Mwari. Haacharangarira varombo. Haacharangarira kumisa fange zvakaitwa naMozisi panguva yekuvakwa kwetemberi, kwetebhenekeri. Zvikanzi vanhu vaipa nemwoyo wavo wose. Asi ivo vaigadzira zvinhu, vaigadzira tebhenekeri, vakazopedzisira vati vaenda kuna Mozisi kanzi vanhu vakunyanya kutipa zvinhu. Mozisi akamisa vanhu kuti vasarambe vachipa zvinhu. Makamboona kereke ipi inomiswa kunzi chimbomirai kutipa zvipo? Vanhu vanongoramba vachinziunzai zvipo zuva nezuva. Wabva pamweya waMwari wekuti mari inofanira kunge ichishandiswa pazvinhu zvaMwari. Wava mweya wenyika wekuti mari yakufanirwa kushandiswa pazvinhu zvenyika. Ndinoziva kuti vamwe vanotongotanga kereke dzavo vakamira pachinhu ichocho checorruption, chisiri choumwari. Asi pane vamwe vanozosandurwa nokuda kwokuwanda kwepfuma inenge ichiuya nokuda kwekereke. Vakutanga kuchiva pfuma iyaye kuti vaishandise pazvinhu zvavo zvoupenyu hwavo. Pazuva rino regumi namapfumbamwe ndinoti hama dzangu, zvininipisei, zvidzorei. Zvidzore mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu nemwoyo yenyu nesimba renyu zvinge zvichipirwa kuna Mwari, kwete kuda kuzvifadza imi pachenyu. Ipapo akati, verse 18, zvino zvandichaita, ndichaputsa matura angu ndigovaka makuru, uye imomo ndimo mandichaunganidza zviyo zvangu nezvinhu zvangu. Amen. Uye ndichati kumweya wangu, iwe une zvinhu zvakawanda zvakanaka zvawakaunganidzirwa makore mazhinji, zorora udye unwe uye ufare. Asi Mwari akati kwaari, iwe benzi, usiku huno chaiwo upenyu hwako huchatorwa kubva kwauri. Zvino ndianiko achatora zvawanga wazvigadzirira? Ndizvo zvichaitika kuna ani zvake anozviunganidzira pfuma yapanyika, yatise yapanyika ipapo, asi asina kupfuma kuna Mwari. Amen. Zviri kunzi chingwarirai kana muri muna Mwari. Dzimwe nguva pfuma inobva futi kune nyika. Muchinjire kutorwa mwoyo nayo, mupedzisira maakupfuma kunyika, kuna Mwari zvichiderera. Nekuti kutozviodza ikoko, kuodza mweya waMwari waunofanirwa kunge uchishumira nokuita zvinhu zvakaipa, zvinhu zvepfuma yapasi pano. Zvidzorei, zvininipisei, itai sehamba inopinda mumakwati ayo ichivanda zvakaipa kana zvouya. Maitiro ako namararamiro ako anofanirwa kualaina nebasa rako rouapostora romushumiri waMwari. Munofanirwa kunge muchizvininipisa, sokuzvininipisa kwakaitwa naJohani Mubhabhatidzi
Pakubvunzwa kwake akapindura achiti chiko Johani Mubhabhatidzi, zvikanzi iwe ndiwe muprofita here, ndiwe Mesiya here, ndiwe chiko? Zvikanzi naJohani, pana Johani 3 verse 27, munhu anongogamuchira chete zvaanenge apiwa zvichibva kudenga. Imi pachenyu mungandipupurira kuti ndakati ini handisini Kristu, asi ndakatumwa mberi kwake. Mwenga ndowechikomba, shamwari inoshandira chikomba, inomira ichimunzwa uye inozara nomufaro painonzwa inzwi rechikomba. Mufaro uyo ndowangu, uye iye zvino wakwana. Anofanira kuva mukuru, ini ndinofanira kudukupiswa. Naizvozvo ngatigare tichiziva chigaro chedu nepatinenge tichifanirwa kunge takamira. Tiisewo simba redu rose nemwoyo wedu wose mukuita zvinhu zvaMwari, sezvakaita Dhavhidhi paaitambira areka achienda nayo kumba kwake kuti andoisa mutende raakanga aivakira. Zvikanzi wakatamba nesimba rake rose, akabvisa hanzu dzake dzepamusoro, wakatamba akadaro akashama, pamwe chete nevanhu vachiimbira Mwari, vachipururudza, vachiita zvose. Asi Mikari mwanasikana waSauro akafunga kuti Dhavhidhi anofanirwa kuzvikudza kupfuura zvinhu zvaMwari. Asi Dhavhidhi wakaramba akati, ndicharamba ndiri muranda waMwari, ndicharamba ndichizvinyadzisa pamberi pezvinhu zvaMwari, ndichitwa muduku nyange zvangu ndiri mambo, ndichidzikisirwa nokuda kwezvinhu zvaMwari. Handingafe ndakazvikudza pamusoro pazvo. Imi musanyare kusekwa, musanyare kuzvidzwa, musanyare kutukwa, musanyare kunzi muri mapenzi, muri masasikamu, muri zvimwe zvinhu zvose nokuda kwezvinhu zvaMwari. Mungatonyara kunzi muri mukuru pamusoro pezvinhu zvenyika, nekuti zvinoitwa ikoko zvakavoora. Musazvibatanidze navanhu vakadaro pamaitiro avo. Kune veko vakaitwa naMwari kuti vange vachidhila navo. Endai munoverenga 2 Samuel 16 verse 14 to 22. Shandira Mwari wako nesimba rako rose, nomwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose, nemweya wako wose. Usinganyare munhu, usingatye munhu, usingatye kushorwa, asi nyara nekutya kushumira wenyika. Ityai mutyisise, murambe kuedzwa newenyika. Hama dzangu, rino rakanga riri zuva regumi nepfumbamwe rokuverengwa kweOma. Ivai nezuva rakanaka. Mwari akuropafadzei. Chisarai.